Kuchingamidzana zvakare kwatiri kuita pachirongwa chenyu chemaconfessions, ngatipindei munyaya yedu yemuzuva ranhasi. Mukoma wangu ainge ambori bofu akatangawo kuona pakafawo bamukuru. Bamukuru vedu ava ainge ari munhu akaromba, and after vafa vakazotanga kuonekwa vachifamba-famba kumakuva. Zvinhu zvavo zvikazotangawo kunetsa kuzosvikira zvazoradzikwa. Nekuti kufa kwavainge vaita, vanhu vese vainge vafara vachiti zvinhu zvava kutanga kuendeka, asi zvakazotangawo kunetsa. So my story goes like this. Vanhu vanoti kana munhu achinge afa anenge atorara, but no guys, kweduwo hazvinowo kuitawo sekudaro. Bamukuru vangu vainge vakaromba big time. Vanhu vemumusha vaiti he was too powerful. Zvakadaro vanhu vazhinji vaitouya vachivabvunzawo kuti upenyu vanohufambisa sei in terms of tsika, kutsvaga mari, kuitawo mabusinesses, chainge chisingazongoitwe nevanhu vainge vari mudhuze-dhuze vainge vachivaziva, kusaswederawo padhuze navo, vaingowirirana navo vanhu vekure chete vaingoziva kuti munhu uyu ainge aine hupfumi and akachenjera. Pakazofa bamukuru vangu, mikova ndo payakatangawo kuvhurika yainge yakasungwawo for years. And listen, zvinhu zvakatanga kuchinja the very same day bamukuru vangu zvavainge vafa vasati vatomboenda kunovigwa. A lot of things zvaiitika vachitori vapenyu, but vanhu vainge vachingozengurira kuendawo kunobvunzira kuti zvainge zvichifambawo sei mufamily. Though painge paine masuspicions ekuti bamukuru vainge vaine zvavainge vainazvo, vanhu vakatangawo kuona zvimwe zvinhu zvatisati tambobvira takaona. Zviya zvekuti mumhuri munenge makasungikana mese muchingoziva kuti munhu wani chete ndiye ega ane hupfumi, but kungofawo kwake first day iroro, vanhu vainge vasitori namabasa for years ndo pavakatotangawo kutofonerwa, munhu chitunha chichitori mumba vachitonzi kwaitawo basa. Vanavo vepamba vainge vasinawo mari dzekuendawo kuzvikoro vakatotangawo kuonawo something chekuti vange vachizodzokerawo kuzvidzidzo zvavo. Kusaidhi kwedu isusu, baba vedu vainge vasinganyatsogonawo kurara zvakanaka kana wasvikawo usiku, vachingoita kunge munhu aigarwa neshave, but vakatozotangawo kurara sekamwana kacheche. Everything was just opening like magic, kunge pane angel yainge ichitombururuka ichinobvurawo madoors ese ainge akavharwa one by one. Mariro paakaitwa, vanhu vese vainge vakatoungana tiri pamusha, including mukoma wangu ainge asingaonewo for years. And ubofu hwake uyu hauziwe kuzvarwa nawo, akatotangawo kungoitawo bofu, pakatangawo bamukuru kubata-bata. And ndo kuperawo kwakaitawo vision yake, apa pese apa he was totally blind, zvekuti ainge asingazivewo kuti chii chiri kuitika in his life. But the day bamukuru vangu zvavainge vatori mumba, akazongotangawo kuti ndizvo here zvandiri kuona izvi. Since childhood munhu ozongotangawo kuona just like that. Munhu kutongosimuka paainge takamugadzika achidikitirawo achidedera achiti ndiri kuona munhu akarara apo, and munhu akatanga kuona chitunha chababa mukuru chainge chakapfekedzwawo nguo chena nekatsvimbo kavo kapfupi-pfupi kavainge vachifarira kugara vakakabatawo mumaoko. Then after that ndo paakazotangawo kuonawo vamwe vanhu. Kunze hako kwaipisa that day, but vanhu vakatangawo kunzwa kudedera kutopindwa nechando chaiko. Ndini ndakatozotanga kuenda kunobatawo brother yangu, and he kept describing everything. Kuti vanhu vakasuruwarawo sei nekuonawo vamwe vainge vachismailawo kuti ave kuona. Iye mashoko aaitaura ainge asingataure kuti ndaakuona, ainge achitaura kuti zvese zvavhurwa, those were his own words. Takatangawo kuchema tichipanika, tichishamisika kuti ko munhu anogona kutaura, akutaura kuti chii chavhurwa zvakare, kana iye ava kuona kungotaura zviri pachena kuti inini maziso angu achenuka, ndava kuona zviri pachena, but iye aingoramba achingoti zvavhurwa. Meaning kuona kwaainge atangawo kuita, ainge atopfuriridza kuona, akutoonawo zvanga zviri beyond. Bamukuru vangu vakaenda kunovigwa, hapana chakambonetsa. Kuvigwa kwavakaitwa, vanhu vakamboramba vakaunganawo pamusha vachidhisaidha kuti vainge vachazoitawo sei nekudawo kwepfuma yavainge vasiyawo panyika. But mhuri dzese dzichiripo pamusha dzakaungana kudaro. Makuseni-seni pamba paimukawo pane masimba ebhutsu imwe yaiwanzopfekwa nabamukuru kana vachinge vachiendawo out. Kana ari masikati hapana chinhu chinoshamisa chainge chichimboonekwa. People started saying bamukuru ava
havana kungofa bedzi, pane chivanhu chiri kufanira kunge chichigadziriswa nerufu rwavo, and honestly zvakanga zvisiri zvinhu zvekutamba nazvo zvainge zvatanga kuitika. Kufawo kwakaitawo bamukuru vangu, mikana yakatangawo kungovhurika, zvainge zviri abnormal, mari yakatangawo kungopindawo, maprojekti mamwe atainge tichimboita achingogumira munzira, takamadzokoroza akatangawo kutofaya. My sister ainge atori grade 7 that year, ainge achingofoira achingotorawo manamba 20 and kumusoro ikoko kunonyorawo grade 7 yake akabva atopasawo ne4 units and akabva atowana scholarship. Pakauyawo mumwe sponsor akati achamubhadharira zvese kunosvika asvikawo kuuniversity. People started asking each other kuti, so do you mean kuti kuvharika kwese kwainge kwakaitawo zvinhu zvedu uku zvainge zvakavharwa nemunhu 1 here? Saka pane vese vanhu vari pano apa pakangoshayawo munhu 1 akatiwo ngatimbozvifambire tinzwewo kuti chii chiri kuitika. Varume kusanamata so kana kumbofambawo uchibvunzira, chero hako usingadewo kubatsirwa, kungoudzwawo zvinenge zvichiitikawo mumhuri menyu. Zvinhu izvozvo zvakakosha. Semwana ndainge ndisingadewo kumhanyirawo vabereki vangu pamberi, ndainge ndichingomirirawo kuti ndinge ndichizoonawo kuti zvainge zvichizofambiswawo sei navo. My brother uya wekuita bofu ndiye akazotangawo kutaura kuti zvino bamukuru zvavafa kudai, hatinofanira kuti tinge tichitendawo Mwari, asi kune zvinhu zvakawanda zvisati zvagadziriswa zviri kufanira kunge zvichisotwa. Apa munhu ainge agara asiri kuona kwemakore ainge akatoti wandei ndiye ainge akutaura mashoko ekunge ari kuprofita, achinge ari kutyisidzira vanhu zvokuti vanhu paise paaitaura vainge vachingotarisana vachishamisika, vamwe vachitopindwawo nekutya. Kuvhurika hako kwemadhozi mamwe, asi pane zvimwewo zvainge zvatanga. Kuvigwa kwabamukuru, zvinhu zvese zvatangawo kuvhurika, mabhizinesi ese achitangawo kubhuma, mukoma wangu achitangawo kuona zvinhu zvainge zvichinetsawo vanhu, zvese zvainge zvichiperawo nababa vangu vainge vachinetsekanawo kurara usiku vachiti vane zvinhu zvavanombopota vachiona, zvese zvakangopera tisina kuchechi kwatainge tamboenda, though hedu takazotangawo kuenda pamberi apo, taakutangawo kuudzwawo zvinhu 1 or 2 zvainge zviripo nezvainge zvichitinetesa kuti tizenge tichifambawo. Chero dai kuri kunze ndakazivawo mamwe maremedies kungadai ndakatraya, pamwe paigona kuitawo chinhu chaindisunda, but ndinongovimba nekutendera kuti yainge isati yakwanawo nguva yaMwari, nekuti kana ichinge yakwana mikova yese inongovhurika, ende pamwe pacho unosara munhu uchizvituka kuti ko chii chaizvo changa chichindidzimaidza chichindivharawo maziso angu pese apa. Shuwa vanhu vanoona tobva tafananidzwa namukoma wangu anga asiri kuona uyu. One thing yakazotangawo kuitisawo noise kumaraini ndeyekuti bamukuru vangu vaive kushaya vakazotangawo kuonekwa vachifamba vari kumakuva ikoko, vasiri kupinda havo mudzimba dzevanhu, but zvinongotyisa kuti unogara uchionawo munhu nguva dzemanheru achinge achingotenderera pamakuva. Nguva dzavainge vachionekwa vachitenderera kumakuva, it was between 10 p.m. usiku kunosvikawo kuma 1 dzekuseni idzodzo. Izvi zvaionekwawo nevanhu vainge vachifambawo usiku kana vaye vanenge vadokerwa vari parwendo, zvidhakwawo zvaipfuura zvichibvawo kumabhawa nekumashabhini, kana vaye vanenge vachifambawo nemotikari dzavo, vanenge vachingopfuurawo, vese vainge vachingotaura the same story, kuti vanoonawo munhu wechirume akamirawo pane rimwe guva, ende ranga ringori guva 1, akapfekawo rimwe jaketi, zvimahudhu zviya zvemacolors zvinopfekwawo nevapfana vachiri vechidiki. Hanzi vanenge vasiri kutaura ende havatombomhanyise vanhu, vanoti vakamira pamusoro peguva ravo vakatarisa side ravanenge vachida, vobva ipapo vombotangawo kufamba-famba. One guy from the shops, paizvozvo zvima-growth point zvedu izvozvo, akambovaonawo vachifambawo 2 meters away in front of him. Akangofungidzirawo kuti ndemumwewo munhu iye akazongonyangarikawo pamberi pake, zvaainge asinawo kunzwisisa, zvinova zvakatozomumisawo kuti asange achingofamba-famba huri usiku. Vese vaivaona vaiti pavainge vachisvika, mhepo kana kuti atmosphere inobva yatangawo kutonhora, yobata nzvimbo yese. Kana paine mbwa dzinenge dziri padhuze dzotanga kuchema dzichibowa, zvinoita makava emusango. Maquestions 3 manje ainge abatawo kufamily, kuti kosei munhu uyu achingoramba achingouyawo panzvimbo 1 each and every night.
Mumwe mubvunzo zvakare watainge tichizvibvunza tichibvunzana wainge uri wekuti kuromba here kwavainge vakaita kwainge kuchitambudzawo mweya wavo kuti usange uchizozororawo murugare. Mubvunzo wainge usiri kuzivikanwa nevakawanda ndewekuti ko kana vari kuitawo vachipoka chipoko chavo chichingoonekwa kwese kwese, kana vachidzoka vakadaro vari kuda kumbodzokera kuna ani chaizvo? Is there a message yavari kudawo kusvitsawo kuvanhu vachiri kurarama? Pafemili yedu manje munhu akazotangawo kuonawo chipoko ichi mukoma wangu uya ainge ari bofu. Dzinotanga dziri nyayawo kubva kune vanhu vekunze, kana zvakuzotangawo kuonekwawo mufemili ndo pamunotangawo kuzozvibhilivha, achiti ari kuvaonawo usiku the same height. Iye akangotiwo mumwe musi akabva abudawo hake pamba akangotarisawo nedirection iyoyo kuti azonodedza mumwe munhu, vakazodzoka vachiona pasisina munhu. Vanhu vakawanda vainge vava kutotya kufamba vari vega saidi iroro, vachiti chero hapo paine makuva tainge tisati tamboona zvinhu zvakadai for the longest time. This was the first time zvinhu zvakadaro zvichitangawo kuonekwa. Even huri usiku panongoitika kamwe kachiedza kaye kekuti unotongoona kuti apo pane munhu apo. Besides that waitozviona wega kuti uyo munhu uyo nekudawo kwekupenya kwemaziso, nekudawo kwekutya nekufungidzira zvinhu zvakawanda-wanda. Vanhu vefemili vakabva vatombomirawo kuenda kuguva racho, kwakachena even kwadoka. With this happening, vanhu vakawanda vainge vava kutongozeza kupfuurawo neipapo. Vainge vachishandawo vachinonokawo kuchaisawo kumabasa avo, vachitopawo zvikumbiro kuti tinokumbirawo kuti tipedzewo in time to avoid kuti vanga vachizopfuura vachionana nezvinhu zvavainge vasina kujaira. Munozviziva kana zvinoitika kumusha kuti kana uri pagrowth point unogona kunge uchishanda ipapo asi kwaunenge uchigara kunenge kuri kure zvakadini. There is this guy ainge achangotangawo kunwa doro kumashabhini, akazotaurawo pamberi pecheche zvinhu zvaainge ambosangana nazvo mumwe musi paainge achibvawo kubvawo kwake kunonwa doro. And he was saying it was around past 12 midnight. He was passing by zvake achifambawo zvishoma nezvishoma semunhu ainge akadhakwa, akabva aonawo munhu ainge ari kusaidi rekumakuva ikoko. This person akabva angotarisawo pasi zvake, and he said face yemunhu uyu yainge yakaitawo white kunge munhu ainge aine zvinhu zvaainge azorwa. Pavakazosumudza musoro vakatarisana for 5 seconds ndipo paakazopindwawo nekutya, akawedzeredza achiti kutendeuka kwakazongoitawo munhu uyu zviri slow kunge munhu ari kutsvagawo chimwe chinhu, then akabva azongofedhawo. Akazongoerekana asvikawo kumba kwavo, haana kuzivawo kuti asvikawo sei. For 3 days ari mumba akazvivharira asiri kuda kutaura kana kuonana nevanhu, until azozvipira akanotaurirawo vabereki vake. Ndo pavakabva vazoti tinofanira kuenda kuchechi unotaurirawo mufundisi zvawakaona. Mufundisi akazotiwo anga achizotaurawo pamberi pechechi. Nekuzobvunzawo tichitaurirana isusu pachedu semhuri, ana sekuruwo vemumusha ndo vakazotangawo kutaura kuti kupoka kuri kuita munhu uyu hakusi kuti pane munhu waari kuda kuvhiringa kana kuuraya, asi kuti ane zvinhu zvake zvaanenge achidawo kuti anga achizochererwa nazvo zvaanenge asina kutaurira vanhu, kana kuti pane zvinhu zvaainge achishandisa zvaanenge achida kusiyirawo pane mumwe munhu. Saka mweya wake haukwanisi kunge uchizorora kana kuri kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvisina kuzadzikiswa kusvika zvinhu izvozvo zvaendeswawo kuguva kwavo kana kuti zvazopiwawo mumwe munhu. Ndipo vanhu pavakazotangawo kutsvagiridza kuti ko chii chakasiyiwa nabamukuru chiri kuitawo kuti mweya wavo usazorore. Oro pane munhu anozivawo chokwadi mufemili chezviri kuitika asi asiri kuudzawo vamwe. We had to gather again as a family, though vamwe vainge vatotangawo kuparadzana, tikazoita zvekuti tinge tichivadzosa vange vachisangana futi panzvimbo imwe chete because zvinhu zvanga zvava kudawo kuipa. Everyone had to take action, anga achizivawo kuti zviri kufambawo sei. Vanhu vakaungana zvavo vakatangawo kukurukura tichisheya nawo mazano ekuti toitawo sei, tofamba kuenda kupi.
nekutiwo kuchechi tainge tichingonzi siyanai nazvo, zvichasvikawo pakudzikama zvega. Mukutaura kwese kwatainge tichiita, mukoma wangu akabva azongoti, ko tadii tatanga first kunosecha mumba mabamukuru, but vanhu vainge vachipikisana nekupokana nepfungwa iyi nekudawo kwekuti hapanawo ainge achidawo kubata zvinhu zvemunhu ainge akaromba. Vanhu pavakazopindawo mumba mavo after tambokweshana kuti todedza ani muprofita ane simba kuti anga achitibatsira, takazongozvipira nekutungamirwawo nevakuru vemufamily, tikabva tanopindawo mumba yabamukuru. Mumba yavo pasi pemubhedha painge paine kamwe kabhokisi kainge kari kemapuranga, kainge kakapendwa nependi yeblack kana kuti oil. This box yainge isina lock, but yainge iine tumatanda twainge twakavhara masaidhi ese. Kunoona kabhokisi kaye taisawo mubhedha taomisawo nemadziro. Sekuru vakabva vati kana munhu akafa achisiya chinhu chisinawo kuvhurwa, mweya wake unogonawo kusarawo uchingotenderera. This might be the key yekuzorodzawo mweya wemufi. Mukoma wangu aimbenge ari bofu uya, zvivindi zvake zvaaita hatiziviwo nesu kuti ainge achizvitorawo kupi, asi hapanawo munhu ainge ane simba rekuti ainge achimutsura. When the box was opened nemukoma wangu, vanhu vakawanda vainge vachifungidzira zvinhu zvavainge vachifungidzira, but chatakaona chakatishamisa. Takazongonoonawo kamudhori kainge karimo. Kamudhori kacho kainge kasinawo musoro, asi kakatsvukawo netambo yered muwest mako. Mazai mahombe eblack, and this was my first time kutangawo kuonawo zai reblack. Painge paine peni yainge iine zita remunhu, and this was a very weird name. Achinosumudza kamudhori kaye mukoma wangu, pakabva paonekwawo bepa rainge riine mazita emafamily members ese. Akabva atangawo kurivhura nekuda kwekamupetirwo arainge rakaitwa, akatangawo kuratidza vanhu, but mazita ese ainge akanyorwa ipapo ainge akakanselwa nepakati. One zita chete ndo rainge risinawo kukanselwa, and vanhu vakabva vatotangawo kubvunzana kuti why zita irori rega rainge risinawo kuitwa sezvainge zvakaitwawo mamwe. The name belonged to someone ainge achitori mupenyu, munhu ainge asati atomboshayika. This was the name yeimwewo hanzvadzi yamudhara. And pavakangotariswawo nemunhu wese, vakabva vatongotangawo vega kubvotomoka kuti ndisiyei inini, hapana kana chandiri kutombozivawo. Pakamboita karunyararo, sekuru vainge vatipowo advice yaiye kuti tinge tichinoonawo nekutsvagiridza kuti chii chainge chichiitika. Vakabva vangodonhawo all of a sudden. Hapana akambodawo kutsvaga rubatsiro kana kumbodawo kunovamutsa, kutsvagiridza kuti chii chainge chavadonhedza kudaro. Hapana akataura, munhu wese akaramba akanyarara. That moment, chinhu chainge chichikwanisa kungonzwika chete, kakufemereka kainge kachiita vanhu nekurowa kwainge kuchiitawo hana dzavo. Sekuru vakabudisa chimwe chisaundi, vakarara pasi kudaro, kuita kunge munhu ainge ava kutandadza. Vakabva vangonyarara zvakare. Munhu wese akabva azobuda mumba muya achimhanya achiendawo panze. Mufundisi vekuchechi kuya kwainge kwambopupura tatenda ndo vakabva vazoenda vachinodedzwa. Pavakazongosvikawo pachivanze, sekuru vakabva vabudawo muimba iya vachibva vataura mashoko ekuti mwana wangu haanawo kufara nekudawo kwekubatwa kwaitwa bhokisi rake. Vakabva vabvunza kuti ko sei iwewe zita rako riro rega ranga risinawo kukanselwa pane mamwe mazita anga aripo. Tete vakabva vangotarisa pasi, vakabva vatangawo kubuditsawo misodzi ichiyerera. But in her eyes maita kunge mainge mutori nechokwadi, chinhu chavaihwandisa vasiri kudawo kuudzawo vanhu. Pavakazotanga kubvunzurudzwa, tete ava vachinzi havana kumbobvira vaonawo here bamukuru vangu ava vachiitawo zvemashavi kana zvemarituals, vainge vachingodzungudza musoro zvekuramba. Kakudedera manje kaizoita voice ravo pakutaura ndo kaizoita kunge kari kuvatengesa. Vasati vambotaura zvainge zvatomboenda kure, takazongonzwa mumba muya kuputika. Munhu wese ainge ari panze including sekuru vacho, tikangoitawo kakuvhunduka. At that moment, vanhu manje vainge vaakutya kudzokera mumba kuti vanotarisa kuti chainge chaputika chainge chiri chei, but obviously zvainge zvaputika zvainge zvaputikira mubox iroro. Vatete vedu vaye hanzvadzi yana mudhara ndo payakaita kunge yakubatwa nechadzimira, yakabva yatanga kutaura ichiti, alright, mirai nditaure, I know what is happening.
hanzvadzi yangu iyi yamuri kuona yashaya yainge itori neobsession neni zvekuti vakatozosvikawo pakundiita pati yemhiko dzavo zvinhu zvavo zvavainge vachibata. Vakabva vanditaurira kuti inini handichafe ndakaitawo marriage inoenderera mberi, but ndichakwanisawo kunge ndichikuchengeta. This was a promise kubvawo kuna bamukuru vachiudzawo tete. Vainge vasina murume, but spiritually vainge vatori mukadzi wabamukuru. Ndokusaka makaonawo zita rangu rainge risinawo kukanzurwa. I know hangu kuti ndinotambudzika, but kamuraramiro kandainge ndichiita upenyu hwangu, zvese zvandaiita ndainge ndichichengetwawo nehanzvadzi yangu yashayika iyi. This explained why my relationships atete for 23 years ainge achingoramba. Pese pavanenge vachidawo kupinda murudo, something bad would happen. The same reason why bamukuru even pavainge vachiri mupenyu vainge vachingokontrola tete ava. Vachitaura kudaro maziso avo aita kunge ari kuchinja, but not in a demonic way. Asi zviya zvekuratidza kuti pane something chavaremember, vakabva vataura kuti handina kukuudzai kuti pandainge ndava ne18 years hanzvadzi yangu yashaya iyi yakanditi kana ndichinge ndafa bhokisi randainge ndichishandisa iroro unofanira kunge uchirivhura ndiwe, rikavhurwa nemumwe munhu pane zvinogonawo kukanganisika. As we were still listening to her, pakangoita kunge papindawo mumwe mweya muna tete ava, vakabva vangobva patanga tiri vachimhanya vachipindawo musango. No one followed because munhu wese ainge achitori mushoko nezvavainge vabva mukutaura. When that happened, takabva tanopindawo mumba tichitungamirirwawo nemukoma wedu uya ainge atangawo kuona. Apasa ndo vainge vachimuteera, then gurumwandira rese rakabva rateerawo kumashure kunosvika kutarisa bhokisi riya kuona zvinhu zvese zvainge zvatova panze. Hapana akadawo kuzvibata. Sekuru vakabva vangoti ngativharei dhoo tibudewo munomu. Vachibva vati sekuru kana zvinhu zvikanyonetsa tichangopisawo imba yachona nezvinhu zvose zvirimo mukati. Vanhu vakazoti aziva kwake aziva kwake, pasina ainge abvunzawo kuti chii chainge chichazoitikawo kuna avo tete vainge vamhanya vachinopindawo musango. After some days tainge tisisitoriko ikoko, vari kunzi tete vakazodzoka vakaitawo kuchenuruka vachiratidza kuti ainge vaine nzara, vakabva vatongopewawo porridge ndo rakatozovaponesa. Meseji isezvosvika kuti tete vakadzoka, vanhu vainge vava kungotyawo kudzokera. Atete vaye vakazotangawo kupinda muimba yabamukuru. Vakavanzwa vainge vari pamusha, vakavanzwa vachitaurawo kuti handisi kuzopedza zvamakasiya. I'm not going to inherit zvinhu zvakapusa kudaro. Mashoko aya vainge vachitomataura vachideedzera. Meaning to say, pakupinda kwavaiita muimba yabamukuru, vatori nevoice ravainge vachitaura naro vachipindurana. Ndokuzodedzana kwavakazoitawo namufundisi, pakazongounganawo vanhu. This time painge paunganawo vanhu vechikuru vega vega, ana sekuru naana bamunini vana sekuru navamwe vana bamukuru vainge vachiri vapenyu. It was a sort of kamutambo, but hapana kuridzwa ngoma kana hosho kana even kuparidzwa. Vanhu vakazongoungana, tete vaivai vakazotaurawo namufundisi kuti I know what needs to be done. Ndo pavakadzoreredza zvinhu zvese zvainge zviri mukabhokisi kaya, vakabva vatangawo kubuda nazvo payadhi kuendawo kumakuva. Apa 10 o'clock dzeusiku dzainge dzachaya. Vakangosvika ndo kunotsveta kabhokisi kaye pamusoro peguva, vakabva vakadirawo peturu ndo kubatidza mechisi, vakabva vakavesa kakabva katanga kutsva kabhokisi nezvinhu zvako. Muguva muri kunzi makangonzwikwa voice rakachema ka1 rikabva ranyarara. Ndikowo kupera kwazvakaita. Kesi iya yainge yakabatawo vatete ichibva yarivheswa. Tete vangu inini hanzvadzi yababa vakatonoroorwa vatori ne47 years for the first time. Munhuwo akavaroora, munhuwo wavakaenzana naye pamakore. Izvezvi zvese zvakapera, vatova nekahupenyu kavo kari nani. And in our family no one is complaining kuti zvakati zviri kuzoita zvakati kana kuti zvinhu hazvisi kutifambira. We are all set as a family. Chero hedu takazosiyanawo hedu macheche, but munhu wese ava kungozvinamatira kumba kwake. Ndinovimba ndanyorawo zvinonzwisisika, chero ndazongoitawo pamwe ndakukata-kata nekujamba-jamba. Let me know kana muchinge mazopostawo nyaya yangu. Tell us what you think mucomment section. Tisangane zvakare pane imwe episode.